Nofana kuti Jesu zvandanzwa nezvake nyaya mugaigadzirwe nhasi. Ndauyawo ndiri kupfuura pano handina kuvinga Hwange yese. Ndakavinga vandakatumirwa naMwari kuti ndivabudise muurombo vaitewo mari, vaitewo mabhizinesi, varohwe vachate. But nhasi ndangopfuurawo nepano parena kuti zvimwe kuda ndingasangana nemunhu ane shungu ane nyaya inoti yanetsa iri muropa remhuri yekwedu. Vekwedu havasi kuroorwa, kunaka takanaka, but hakuna chakanaka. Tiri vakomana vanogeza, but tanzwa nokuita vana nemasmall house. Ndaneta munhu waMwari, sanganaiwo neni nhasi, ndafambira nyaya iri muropa.